Ih, bisa butsu pesi. Ah, iu. Boro vai shoko. Ah, Maya! Maya! Kana zina do majeura. Da machikira ngasampore kasama dumas. Da varas album surubeshi chechi adzina jeura ere. Hai black. Muboto bamsurubeshi chechi no garbage. Kwa mazinga akura basi no winda ucheche. Kama basi. Ha? Akura basi. Mtu anaomba ni maisha kuzuri. Kama ni sima free. Ngoma kabisa mwenyewe. Muzano no shuya shanda na mwanzo sana. Kwa kama sirifu. Viva this nation! What to do? This actually. Should you be back? What should I put on my paper? So I wash one up. Huh? Come on, see us. Who's with you? Who must do it? I want to miss you. Oh, Jesus. Saka mafloor na shtia kuwa chuchu yakosa na kula watu white shtia drama floor eza kuoma asifuna kuwane mazuva chingodida zvokuti ko unoti kuti ine problem yakatanga kusa stage but you day one atanga sa problem saka obvious zvimwe zvimagap zvamuri kuona izvo kustage haisati yasakutanga kubata because day one asaka day one mangwana muchaona kuti day two day three chingoisa saka tikatitanga ine stage chete kuno kuchimbotila because nyango tikada kuti kuno kutipise cobra izvozvo hazviiti because amuona kuti room iyi iyo yauri blakiki ino ichi kushinga mvura ine idei one yatakadigwa mvura ine kokoko kwese ukoko kwakadigwa uko kwakaipa kwese ukoko pandiri kuspreya mvura koko ichiri day one iro riri mvura ichidigwa saka kuti kuchitanga kuti izvoni anoona kuti tikadira mvura kudai apapa mvura yese ingamuzoona kuti iri kudzoka uku saka takati hazviiti kuti tiise kuti pasi izvozvizvi takumirira kuti ukangoita 3 days dzakoni tichingodira mvura seizvozvizvi tombotakatambokokasa nestage tione kuti cobra yedu iri kuda zvakaita sei saka papatashandisa original sani bhimu chaiyo chaiyo yatiri kushandisa kuitira kuti unoita kunyurira chaiko zvomene saka tichaona kuti maybe tikambogamba 3 days inokuda sei usingazoziva vamwe vanogona kuona mune zvakasiyana saka aisa makobra nhasi apapo ndazongoya kuzojoina but munhu waviri nakushanda kumakobra ndisiplaki iexpert yemakobra kuti vakaita madigiri emakobra yakuno akaita madigiri emakobra ndinazvo vakaita madigiri emakobra saka ini nango kutongobatsiridzana kwatiri kutongotoasa otherwise our boys iri pashe iri kusa kunokwanzwa nekudigwa kunoko kwanzwa ende isi kusvika usipedi kunenge wakuda kuzowa bhakeni achimboenda kuchimbodira izvi zvimazengende zvipi zvinaizvi ndikuramba tinomutezi jujuwaka pesi wabuda pesi arikuita Albashi. Abule. You're ready. Life is you. How about that? Ah, Maya! You Maya,
Kana zisina tu majeura. Ndamachikira ndikasamporeka samadongas. Ndavhara album soro pechichechi adzina teura here. Hai black. Mupoto pamusoro pechichiya chinogarwa ichi. Kwa mazinga akura basi kugwinda ucheche. Kama basi. Ha? Akura bila ni. Mtu anaomba ni maisha kuzuri. Kama ni sima spray. Ngoma kabisa kule. Uzano no shuya shanda na unzo shanda. Kwa kama sirifu. Jana Mchimba pana nemaFloors ya mafuta. Sasa skating. Skating ino manya okula maFloors. maFloors anotambudzwa navasisi. maFloors anotambudza chinhu chokuti unongoita dzeiro zvotopera kuti mudenga 2 seconds handizvo. Ndizvo here zvatiri kuita kuspraya vlog. Senge muno makandigwa mukati emeni muno. Mundo madigwa zvoo. Nezvipi zvimwe zvanoda kutaurira vanhu kuti uvakurudzire. Zvakamba sei pakasvika Kongo? Zvose zvokera hanti first court zvangofane munhu achipinda nesara first court wesa second wesa third same thing apa Bvisa bhutsu pesi. Iwo. Borova ishoko. Amen. Hallelujah. Amen. Ndisana achiyane kuno kwachiudza vanhu achivakupira kuudza vanhu muno makashandwa zvimwe zvinhu muno makashandwa saizvo zvino apapi akunotapa brand muno matisanasoona moto saka isusu manje taita hatingaisi zvose kahwani nekuti kunoku kwachoni mvura yachoni kuzoti kana kukanzuka kukwapera ekuti kunokuesa box by box saka petuya chikorobha chiso chekobrerechaiswabva chicho Ndemaoil here ndiri maoil. Mazoti vanhu vakupinda mutenga vanofana kutifunga kavanhu kudzi kunokutainda kuti saka zvokwatakavaona vanhu vakashanda vachipiridza mutenga papa mazara vanenge vachikuvaranisa kobhuna manje kereke yamwari shombe esinovaekusakuloguys maFloors anoda delicate heart muona manje anda kunyengereko semwana mudoko chaiko maFloors ndoatongotiita kuti timboita sekuti slow down but hazvirevi kuti vanhu vanga vasingashandi kune vamwe vanogona kuti pamwe vangu vasingachanyanya kushanda basa vakutamba handizvo maFloors anoti sebhokisi randikudiridza ndinamukonei rakangotwa 1 day vanhu ndobva vambomira ambozviona vaenda 1 day vambomira paipai ndobva vafumazve vachita rimwe bhokisi hambozviona vafuma vachita rimwe bhokisi saka tisi kuda kuti vamwe vanhu vazogaya kuti ndomaisirwe guys kobraka inoita madays kuti chingoiswa saka pataita day 1 ende muchiona day 1 apa unotopesa chimwe chikorobhoka sepapapa chinobva changoskipa chega kudayo so hanimozviona kwete kuti kuresha hakusi kuresha asi kutoti inenge isati yobata papa
pachiseko chacho ichocho chipiano chamai apa chakasira kuhudza apa ndopandikuona kuti pakasira kuhudza ipapa box by box. Saka hatisi kuda kuti tiite zvinhu zvokumanya-manya wongoti chero masiya ndaita bozi ukaita masiya ndaita ndokuzoti waisa kobhera yachoni hamusi kuzoona kuti kobhera yachoni zvafamba sei. By the way musazotanga kufunga kuti hanzi mafloor atanga kusvika mvura nhasi atoo nemadays senge box kusvika saka kuda kutosvika 5-6 days. Boss pipe moita ikoko here. Moita ikoko here boss pipe. Apa mamtivuka kugoya mafloor. Kusika boss pipe ninge uda kufanya pashe. Nepa window ni ande tewe. Pejai. Today. Ungasho madzangora yavadendini basi. Saka for the meantime ticheseta tochipedza nekangadiki bhozi inodlarikira kana ichatanga kudai moya nepacheki yane pahwindi woone zichecheni inopera tete kumudzita mbogara ane kuseni. Saka papa vangona dzikoshe pamusanyanya kutokipenda mafloors ka haasi ngoti akasiya neplaster kutoti kakakakaka andizviona apa pinza pahwindo kuti uone munomu oda kutoiswa mvura zvakare bata kwese floko pamovaona kwese kusvika kusirandi kune imwe ofisi uko ndiyatoni akutengetai ozviona oya pavherandi ndozviri kuitika asina zuva rakamune hasha. Baba Chivo, taurai chinzi moitei pamuri papapo? Kupendera mupendero kuitira kuti zvibude zvakati tsebede straight. All right. Mendero. All right. Taura tiwe. Baba Rula for the people. Kuita basa kufamba chaizvo. Mungozviona kuti basa rekufamba avo hatisinganambodzokera sure hatikungoenda mberi naro basa rediri richingotofamba. Ini handina hangu zvavambowanda zvombotaura ungoona kuti tiri kugwana naro basa rekufamba we. Hai madzidzei hati kudzidza kuona tichiwa basa richifamba zvakanaka basa rediri. Kana kumborama mamboti madzidzira here kana kungofloti? Kumborama hakurama tachimbotorama kokufloti. Floti hakundokwanisa ndakugona zvangasiya tiyadzidzira kufamba kwenguva chiinda nekuinda mberi nebasa redu. Mupanata zvimwe zvinhu muchingodzidzirawo 1 or 2 muri pabasa kudai mambozviona? Chokwadi. Ko kuplastering makambochibata here chi? Sati kuhla vaitya here pesi baba komotyaona pesi here pesi andodzidzira vanhu kuti uyambodzidzirawo ungangoisawo mbichana apo ugadzoka achikorekta maisire masaga apo panonyanya kurohwa nomushana. Saka mushana unoita kuti zvikasire kuoma nenguva yatinenge tisati tada kuti zviome. Zvikakasira kuoma hazvisimbi mani. Saka zvofanira kuoma nenguva yazvo pichana. Saka kuzvivharira kuitira kuti zviome pichana zuva risakasira kudii kuomesa.